regai nditi zvino Jehovha wakaona kuti Reya mira regai nditi munhu andoda kudzidza nezvake ndiJakobo. Jakobo akapuwa ushe nababa vake mukoma aripo, nokuti ushe hunodiwa nemunhu wese. Rugarikano nesu ndokubva uzize kuti ndichaurawa nemukoma, saka kutiza regai nditize. Ndokubva utiza ndokuenda kuhama dzake nana sekuru. Ikoko ari ikoko wakandoshandira sekuru vake. Sekuru ndokuona kuti zvinhu zvandanga ndisina ndava nazvo, asi zvinofana zvauya nokuda kwomukomana wakaropafadzwa. Ndokubva umuti haungatombaire pakushanda. Akati ndaidawo mwana wenyu. Kanzi ndinoziva kuti nokuti hauna pfuma, chishandire mwana wacho. Makore mangani? Zikanzi unoda upi? Zikandoda rake ru. Rugarikano nesu. Zikachimushandira makore mangani? Iwe unonzwa sekuti Jakobo wakashanda achifara zvakadini nokuti wakashandira munhu waidi? Wakashanda asina chero aigumburwa. Waishingira nokuti munhu waimudini? Manomwe ndokubva upera. Ndokubva voti chindipai mukadzi wangu ndichinda nemba. Nokuti kwanga kwasviba nguva yakapuwa. Haana kuona kuti wopuwa haasiri waidini? Ndokupuwe mukoma wacho Reya. Rugarikano nesu. Wapuwa nokuti Bhaibheri shoko raMwari kwaIsraeri waingonzi kana watovata nemunhu zokwadi nokuti Jehovha vaiuraya. Asi chabviri kuti uti haasi mukadzi wako. Kwazoedza akaona kuti maiwe munhu wandatovata naye haasiri iyo wandaidini? Asi zokuita hapana, nokuti wakanga apuwe basa raMwari. Kuti ndimurambe hazvichaiti nokuti Jehovha anondiuraya. Ini ndichida kurarama. Rugarikano nesu. Ndokubva waenda kuwakara wakati nhandi vana bambo zvaifamba sezvo mandipe uyu pachinzvimbo chouyo wandakanga ndishandira. Zvikanzi chiti chirega tikuudze zvinoitwa kwenyu kuda kwedu uno hazvidini? Hazviitwi kuti munun'una atange kuroorwa mukoma uri. Iye nokuti waimuda akati ini hazviitire ndiushandire. Zvikanzi chiita mazuva manomwe okuwana. Tapedza rechinomwe tari pane rechi8 wechitanga ushandira uri. Jakobo wakashandira munhu mumwe, munozvinzwisisa? Pose paaigumburwa waifara nokuti waishandira munhu mumwe. Jehovha Mwari vaida kuti kudiniko? Vaida kuti mwoyo kana muna vakadzi vaviri ngangova vakafanana. Hazvine kuti chimwe chikadzi chatochembera chadai, umwe mukadzi uchafamba hake. Ngazvikodini? Chirega ndikuudzei vane mhuri dzavo ndokupirai kuna Jehovha nokuda kwevhesi. Rugarikano nesu. Zvamunoona moyo vanhu vachingorwara. Jehovha vanenge vakangokutsamwa. Hani mangwana ndakarwara? Ndi Jehovha wakanditsamwira. Ndakavarezvera. Rugare. Vanoziva zvandakadini? Iwe unongoti waroiwa. Hauna zvaunorechera Mwari. Hakuna munhu ungarwara kana Jehovha asati atendera mwana wangu. Rugarikano nesu. Jehovha asati atendera kuna munhu unorwara. Asi kana watendera unorwara. Nokuti ukabvunze mashoko aruka mwana wangu. Jesu unoudza vadzidzisi vake achiti ndakaona wakaipa achikukumbirai. Rugarikano nesu. Ndakaona Mharidzo uchikumbira pamusoro penyu. Unoti Satani wandokumbirani? Jesu ndokuziva kuti Jehovha Mwari vakatendera munhu. Chirega ndichikudza handichatenderi kuti ndikunamatire Mose, ndokunamatira iwe kuti urege kuzokundwa asi unamatirire vanhu. Handi zviri muBhaibheri. Mashoko aruka. Rugare. Amen. Saka kureva kuti ukaita dambudziko Satani unondokumbira
uya hana matu. Jehovha wati inda. Asi vanenge vakakuchengetedza ko nekusana mata kwako koko. Iwo wararama. Hauchazivi kuti kunoona mata kwaMwari. Wararama. Wakukwira bhazi kuzonyengana pano. Wararama. Wakuya pano kuzoramba uchivenga wawenga. Rugare karonezi. Amen. Rugare vatendi. Verse not. Number 31. 31 not. Zvino Jehovha wakaona kuti Rea wakanga asingadikanwi. Mira ipapo. Jacobo wakanga aripo, wakanga asingatodani Rea wacho. Waizvita asingazivi kuti kune munhu unotodini dzokorodza mwana wangu. Number 31. 31. Zvino Jehovha wakaona kuti Rea wakanga asingadikanwi. Jehovha vari kudenga kana vakazviziva manyama kuti hamudi umwe mukadzi vanoona. Havangoni koga. Vane zvavanodini? Verse yoti. Ndasvika pane koma pakati. Panoti. Akamuberekesa asi Rasheri wakanga asingabereki. Rugare. Amen. Jehovha ozoona kuti Jacob unoda Rakeri kudarika Rea. Jehovha ndiye akashandura zvinhu zvaiti waunoda wacho ndoda kumuorora. Ndoda kuti vanhu vaone zvinonzi Sioni. Amen. Ndokubva uende kumunhu unodini unovengwa naJacob. Ndokubva umuberekese mwana. Rugare. Verse not. Number 32. 32. Rea akava nemimba. Uya usingadikani. Akabereka mwanakomana. Mira. Unoziva kuti kana vanhu vane vakadzi vaviri chero basa mumba rinosiyana kana uchivenga umwe uchida umwe. Unozvinzwisisa? Jehovha vaidini futi vaiona kuti basa rinoitwa munhu uri kumukadzi uyu rakasiyana nouyu. Asi rino basa runototi kwaunoda ikoko unosiya wafara. Jehovha Mwari vaiti kunofadzwa ikoko hakubereki. Regai ndinde kunonzwa izvi shoma shomazvo. Mimba tu. Amoni nenjira mwake. Unoti Jacob achiende kumba kwa Rea waindo. Wengo ndoti kweshere. Kweshere. Rugare karonezi. Mimba munhu usingadipi. Tu. Verenga mwana wangu. Pane zvotoda. Ngaindi paverenge futi. Yes. Rea akava nemimba. Rea akava nemimba. Akabereka mwanakomana. Wedakwe. Akamutumidza zita rinonzi Rubheni. Verse verenga mwana wangu. Nokuti wakati Jehovha wakaona dambudziko rangu. Unozinzwa? Yes. Ino ndinda zvitaura kuti waikweshererwa. IBhayibheri. Rea ndokubva kuti Jehovha mandipe mwana. Nokuti maiziva dambudziko rangu kuti murume achiuya unonditi kweshere. Kutondida asingadini futi. Verenga. Rea akava nemimba. Akabereka mwanakomana. Akamutumidza zita rinonzi Rubheni. Nokuti wakati Jehovha waona dambudziko rangu. Verenga tichadi kuzvidzokorora. Nokuti zvino murume wangu uchandida. Verse Number 33. 33. Akava nemimba zve. Ndokubva ava nemimba zve. Akabereka mwanakomana. Ndokubereka mwanakomana. Akati Jehovha wakanzwa kuti handidikanwi. Naizvo wakandipa zve uyu. Munozviziva here kuti Jehovha vane zano. Vachibereka vana venyu nemukadzi womunoda uyu. Uye uri kutope vana vako nhamo isingaperi. Nokuti Jehovha vanodini? Vanoona. Chero akashanda, chero akapiwe mari yakawanda haishandi. Ndovaya vamwe vanonzwa vana vachiti, Bishop, mari yangu kana chinhu chainoshanda. Izvo zvakabva kuna baba vakaite zvinhu zvisina kunaka pamusoro pamusha wangu. Verse what? Naizvo wakandipa zve uyu. Yes. Akamutumidza zita rinonzi Simeoni. Yes. Akava nemimba zve. Uyu handini? Hana.
akabereka zvimwanakomana akati zvino nguva ino murume wangu uchandinamatira nokuti ndamuberekera vanakomana 3. Verenga. Naizvozvo zita rake rakanziwo Revhi. Mira. Ari muzo Krista wenyu wamunotaura wakabuda muna Revhi. Wakabuda muimba yako dini? Ndokusadikwa. Verenga. Panamba 35. Akava nemimbazve akabereka mwanakomana akati nguva ino ndicharumbidza Jehovha. Naizvo akamutumidza zita rinonzi Judha akaguma kubereka. Unoziva kuti Judha tikaverenga tondosvika pana Jesu kwatanzi. Revhi tikaverenga tondosvika pauprista. Ino uprista wakabuda muimba yemunhu wanga asingadikani. Ina mutendi Mwari. Kuti ino tochidini kuvakadzi vedu kutenda Mwari kwacho. Rugare karonesu. Rugare vatendi. Luka chapter 23 verse 8. Ini ndoda kuti vanhu vambotidzanyire Mwari. Tine vanhu vauya vapano kuchipiki vaya. Vape mapo chimbo sumukai vana vangu. Sumukai henyu kunoti tinogwada masi ndokutendera kuti musumuka. Sumukai vana vangu kuchipinga. Sumukai vana vangu kuchipinga vakauya vari 100 vana. Ndinotonzwisisa kuti kune dzimwe mota dzakatotevera futi pamusoro pe100 vaya vakadini vane matambiro avo. Makanzwa dzimbo dzavakatemba vasvika. Toda kuti pane rumbo rwamakaemba rwuya. Ava tinava ndo kunzvimbo kwakangovanda. Tinavo ndi baba. Toda kutogadzira chikoro chachigadzira nevanhu ivava. Kune vanhu vakawandisa chipinge. Marori aifanira kundoita 3. Tikati ngavambouya ivava. Naye vanoda kuti muno zvamunodini zvavanoitawo. Pano ndepenyu vana vangu. Vakafara ndavaona zo. Makadini? Kanzi bishop. Apana ivo vese vantu vakambotodzika pana. Avo sopenyu hwava vanombodzika pana vapazina. Mapaona zvona. Vanhu vasati vauya. Zvinode kuti muitotsika dzaMwari. Indoparidzira kuti vafadze Mwari. Fadzai Mwari ndo chinhu chokutanga. Vanhu vasati vauya vanongo. Ndaka kugara ke rugare karorenzi. Aiwa vaita chigara ichi pasaura kuchigara pasi. Ndo paJerusarema pacho pano vanhu vanoita zvokufadza Mwari. Rugare karorenzi. Rugare vatete. Tsvimbo yaJehovha yakabuda muimba yekuvengwa. Nokuti Jehovha Mwari haadi munhu unovenge munhu. Kunyanya mukadzi wakaroga. Rugare karonesu. Ndakuindawo kuvanhu vanovengana. Ani manzwana maenda ti iko zvinoshodesa kuti nokuti ndinombaziva kuti uyu mwana wangu mhosva nemukadzi wako mukuru avawirirana. Zvinotondisodeswa ini kuti nditi mhosva ngatifambe tese kana kuti mhosva ichienda wakadai. Rugare karonesu. Uye ungataura zvezano rakadini kwandiri. Bishop, nemunondiona mararamiro anga. Unondinozviterera. Izano iri.
maipiri vemuzukuru wangu aushupi wewe ukanzwa murume wako zvakataura kwai unodini murume wako akataura pachena vanhu ziyoni unoshupawo mukadzi wangu saka makamuona wakati handichadi mukadzi nekuti unoshupa ndo basa rao karo kushupa asi ukasawa nenjere unoite benzi pana mosha iye zvandinoona ndoparidza rega uzoenda kumba paya maide kuti indotohuta ingobvunzwa paya maide kuti udini handisati ndasvika pana paya pacho kuti ndapapa tototanga kutohuta kuti ndofunga pane ndo basa ravo mudziyo une simba shoma asi ndo basa rake. Saka iwe muramba nokuti wandibvunza kuti paya kana ndadero futi ndatotadzira Mwari unotobvunza papi pacho akuti hangu nhasi achada hangu taura utonzwa kuti kunyepa pane zvinhu zvandanga ndichidongodzidzisa zvawanga usingadiwi asi zvichifadzani vanotorarama sadza rotobikwa vana vatobereka musingakweshereri ndine vana vakandifadza gore rino vamavhenyengwa somukai ndosaka michichengetwa naMwari vamavhenyengwa vakaenda kuDubai aikona iko zvino vamatora maisoro kuDubai unoziva kuti vakatorere maisoro pinda navo kuDubai vakati zokukweshererana muno atidi mukadzi wangu ngati mbondokwesherana tiri kuDubai iwe mukwazvo unoti maisoro vakadini vaendiswa kuDubai kandava kumbozoti mbokwesherana naito tinotosodzoka akafara rugaringare nezvo ini ndakazobvunza ndikabvunze maiguru wangu ka ndakabvunze mukadzi wangu makambotaura namaiguru here adzi apfaro vacho vasho ndanhasi umboripo saka Mwari wokona kuropafadza munhu akadero vachirekere iye zvasvika vashe darira mukwambo wangu pikicha foni yese yamavhenyengwa yakazare mapikicha mukwambo ndakafara vashe vana vauye kuzokumbirana hazviitirwi munhu usingadi mukadzi wake tikati Jehovha Mwari ngavadini chigarai pasi ona repo ndino umwe futi wakatore mukadzi wako indoda kutora wangu ndimboenda naye kuri unofara fadzai mhuri dzenyu Jehovha vafara wako rugare vatendi fadzai mhuri dzenyu Jehovha vadini hakuna chingatongetoti Jehovha vafari pamusoro pemararamiro edu inyaya kuti ngatifadze mhuri dzedu dzatakatora kuisaumba Jehovha watotiropafadza verse 23 verse 8 kuna Ruka. Yes. Chaverenga pa number 8. Yes. Zvino Herode wakafara kwazvo achiona Jesu. Paiva nemunhu waitonge nyika wainzi Herode. Herode uyu pai vakazofara kwazvo musi waonani Jesu. Haungafari kwazvo kumusi waona baba wakabvutipinga. Haungafari kwazvo uchiona wamanyama. Nokuti shoko raMwari rinongoti kuona. Vakangone hama munhu wawaitsvaka. Wakadini?
Verse what? Zvino Herode wakafara kwazvo achiona Jesu, nokuti waida kumuona kare zvaakanga anzwa nezvake. Herode une zvaida kuna Jesu. Musi wamuona wakafara. Nokuti wakashuvira kumuona kubva kare asingamuoni. Nokuti une zvaida. Rugare mazioni. Verse what? Akafunga kuti uchaona chimwe chiratidzo chingaitwa naye. Pangwa nechinhu chimwe chakafarira Herode kumuona. Waida kuti achangwe takwe chiratidzo chimwe nokuti wainzwe kuwe zviratidzo. Verse what? Pa number 9. Akamubvunza mashoko mazhinji. Ndo kumubvunza mashoko mazhinji asi iye haana kupindura chinhu. Ane mari nekuti ndiratidze chiratidzo. Iye ndo kunyarara. Rugare rezo. Iye ndo kudini? Kunyarara. Verse not? Pa number 10. Vaprista vakuru navanyori, yes, vakamira vakamupomera mhosva zvikuru. Ndo kutotanga kutomupomera mhosva nokuti chiratidzo chake nacho. Saka iwo ngavenga vashawana kuti nhasi vanonoka. Wagara ako zuru umweni. Asi chirega unzwe vhesi zvanoita. Vereka mwanangu. Number 11. Herode navarwi vake vakamuzvidza, vakamuseka, vakamupfekedza nguo tsvuku dzinobwinya, vakamudzosera kuna Pilato. Verse not? Pa number 12. Number 12 chitererai. Nemusi uyu Pilato naHerode vakayanana nokuti vaivengana. Chigara pasi. Rugare. Ndakazomwa achiti wakomana kana chino kufadza Mwari ngatitsvake makwara aJesu. Nemusi uyu Pilato naHerode vakayanana nokuti vaidini? Chakaita kuti vayanane ndiani? Jesu. Pilato haana kumbosongana naHerode upenyu hwake. Asi vaingovengana vasingasongani. Pamwe pacho vakasongana vanga vasingataurirani. Asi nokuti musi wavazoona Jesu nokuti Jesu haada anovengana. Vakaenda. Ine mungaenda nomuri paJerusarema pano kuti hapana vanovengana. Rugare ngare nesu. Regai nditi namashoko ano mangwana nano. Jehovha Mwari wababa David. Ngatiite kuti tichengete mashoko. Pano pakadzidziswa Vhangeri. Pano pakadzidziswa Vhangeri. Rugare ngare nesu. Chaiyo kuti vanhu vanoita zvakadini? Pane yakatanga ichibhombanwa. Hakubabhombana kuti wasumuka bakubhomba chaitoti yakomana. Kubva ndoti chirega kubhombana. Ndakafara nokuti vanhu vakateerera. Bandokubva urega kubhombana. Ina munga yanano pakurarama kwenu kuti bishop wakararama.